Aishana bro. Mama bozo chikosika unoti baba hapo, tete hapo anditi. Yesu. Morevana. Dribo. Babonyar. Alap. Muna de munu mkuru arimo. Kana mama. Oh. Kogoi. Oti. Ewa. Let's. Right. Babar. Baba. Oh. Wakafamba. Beda. Wakafamba. Wakatofamba. Baba. Tafuka tuenda kuri kende ndogo na kuamira so. Zvekutodzoka zviri zvanhasi handitofundi nekuti vakatofamba. Alright. Meta basi. Hamufambi zvakanaka. Alright. Oh. Ngoza ndamusvika. Bogoi. Sema bwana wewe. Baba vakuwe. Avapa. Akufa wanatoa. Chokwadi ule baba avapa vakafamba. Vakafamba shu. Ani marendi je Christmas asuta zedi badi marendi. Izvo zvinozvisisa but apa avakomanje. Ndodi avapa. Asi makavaudza baba. Ndakatovaudza but inyaya kuti vakazoita emergency. Bada zvidi kumuna ndinamata manje. Zvidi munhu ndinamata. Please ndirege ndibatsire. Nangu zvakawanda ngavandibatsire nhasi kana zvichiita. Arikudzoka nguva handisi kuziva hangu ndinganyepe inini vangu ndizondi kumbofamba ndichadzoka saka kuti ndivataisire nhasi ndingakunyepe nhasi hawadzoka nhasi handifungi havana kumbokuudza pakaipa mutomboita mwoyo murefu munhu wamwari basi wakubohosha mutomboita mwoyo murefu munhu wamwari aiwa zvizodaizvo sebaba chiti havapeipa varipo apa vanongonyepera vanhu futi vachiti havapa apa varipo mama semuchinyepera vanhu muchiti baba havapo apa muchinyepa ivi hazvioneki zvakutaurei abapuro nemuzozvitaurwa nemwana wenyu ndimatsanga apapo ndiye kamatsanga hanzika nemwana wenyu mukunyepera vanhu kumatsanga nemabhosi vari kundirangana kai vazotaura mwana iro chasara kuti achaudza kuti muripo hanzi mukunyepera vanhu nevana venyu aishana pro inini ndokutengerai maswits handiti ndokutengerai maswits musambofamaudza munhu kana dangonzi handipo ingoti havapo handitika ndizvoka mubvunzo rwenyoto chapedza takupiga imomo handifungirei matsangana nemchibhadharawo asi gana kupinda anotengwa maswiti havanavhara vanhu achangotivhara avazvara vatipa mari yemaiskrim yavafunga itengereiwo zvemaswitsi acho ndokutengerai maswitsi ndokutengerai ndogarama ndokutengerai kandawana mari zvandachina handiti ndinogara pasi apa mutambi iwe ndogara pasi mani muzvona kuzvaitezvo
Ufara kutese. Impava. Owe. Yewe. Spere. Kumbone kufamba mfungu. Maswera sei? Padzokere mda. Upiko. Nanhasi ndakangovatarisirwa. Ah, vasati kana vadzoka. Asati. Kana ndatowaridwa mfungu. Asi kana ndine idea ndinaita vana. Ini ndandati vachingosvika ka. Zviri nangi mhanya hamundikudze kuti vavo. Tuma batu yakumba imi. Kana kutofona cheka. Nekuti manzwa nekufamba mfungu. Ya, shasuwa. Ah, chokwadi. Ndakubundisisai manje. Alright. Acha basi. Anditika. Alright. Good one. Ndandatopinda ndinenda. Alright, kendeni. Vamagozo kunyepegwa dedu arimo mbau. Barimo. Wow. Save dala. Urimo ndaudzwa nevana vakwa. Anzi urimo buda. Imi madam sadiswe kunyepa mimi. Misa kuonda so. Kuonda lekunyepa ka. Mubuditse. Takaonda te. Nokuti ngabude buda idala. Utorimo zvako. Mibaya buda. Mamaboso sorry. Unozwa mu zvinzvawo mamaboso. Inzwa ndikutaure. Bese kunonyeperana. Vauya pozwa. Upone twakaita senga. Yo acha sea upone wonyeperana besewo. Sorry. Unozwa maboso. Vakanga wasubscribe. Buzz job look tick dry. Did you just feel I'm a try? Alright, 1, 2 times.